Thank you for tuning into ZimNewsBeat TV with Robert Tapfumane. If you are not watching us, then you are missing a lot. Thank you very much for the feedback that we are receiving. Tirikunzwa kuti aiwa taona zvakati nekushare kwamuri kuita malinks zvimwe tinozongonzwa kuti aiwa ko imimi sei muri kuenda kunoshanda neava chete imimi musingaite musingazoshanda nesu. That's the feedback that we want. It shows and means that you are also watching us. What you need to do is just to click that button, subscribe, so that every time we go live you will never miss these informative programs. This is ZimNewsBeat TV. Remember to also join our 3 WhatsApp groups. If there are 4, you can go to group number 3. And also remember to follow us on our Facebook page, ZimNewsBeat TV. My name is Robert Tapfumane. Takambenge tina Apostle Monalita Mashondo apfura. Apo takange tichitaura nyaya dzakawanda dzinonetsa mukati meupenyu. Imwe yenyaya yatakataura nazvo Mashondo apfura yakanga iri nyaya yana baba vanoromba. Kana vachinge varomba muurombo hwavo vanoshandisa vanasikana. Regai kuzonzwa kuti nyaya iyi nedare iroro zviri kufambira mberi zvichienda sei. Apostle Monalita makadi zvenyu? Ndiri pangu mukuma Robert. Tinotenda izvo rakadi basa raMwari. Aiwa riri kufamba zvakanaka. Chando hakusisina. Aiwa chando hakuchina. Handitika. Chando chatopera. Kureva kuti kumuka kwauda kuti kurumidzei. Kwauda kurumidzwa. Handiti. Aiwa no pakanaka. Ndinonzi Apostle mune vanhu vanoshanda nevanhu vakawanda. Pa imwe program yatakataura nezvayo yakanga iri mudzimai akauya kwamuri ndiyamudza kuti upenyu hwake hwanga usina kumira zvakanaka. Baba vakurara nemwana nekuda kweurombo hwavo kuti vaite mari. Muchinge mavabatsira kudaro vakazombodzoka here vachikupai feedback kuti ayo munhu waMwari pane change kana kuti zvinhu zvichiri zvakangosunga mukati meupenyu hwavo? Vari kufara zvakanyanya nokuti takanobata dare racho kugomo. Nokuti sometimes zvimwe zvinhu mukoma Robert munhu anenge aona kuti ndiite zvinhu zvevemutemo munhu achishandisa mishonga nyaya yacho inogona kungonoshaya basa plus mwana anenge akatokedywa nemishonga yababa. Otenda kana kusaidi kwa baba. Otenda kusaidi, yes. Otenda kusaidi kwa baba. Saka kuenda kuvanhu vomutemo vanenge vachida evidence. And vachida kuti mwana azvipupurire kuti vari kudai. Asi mwana kana akagadzirwa manje nemishonga anotoenda kusaidi kwa baba otonoramba kuti aina ndizvizivi zvavari kutaura. Saka panenge paakudawo kuti pachishandewo simbawo handiti rinoshanda kuparadza zvinhu izvozvo zvinenge zvichiitwa zvemakuna. Saka takazoenda navo kugomo because mweya wakati dareri rinoda kubatirwa kusango. Saka takaenda navo kusango ndokunobata dare iroro rekuti mwana akwanisa kunge achifumura zvese zvaiitwa nababa nekuburana nababa wacho chaizvo because unenge wakutongozvodza kuti ava havakodzeri kuve baba handiti kana munhu achidaro. Saka takanobata dare iroro kusango. Dhei ratakatongobva kusango iroro mai vachidzokera kumba kwakabva kwatonoitika nyaya hombe yokuti mwana akatanga kutuka baba wacho zvanga asati akambobvira akaita because aitotuka mai. Saka akavaudza zvakakwana kuti ndosaka makaromba, ndosaka makadai. Hanzi akataura vari kufara mai ava zvikuru. Hanzi akabva vaudza kuti kubva nhasi ndikakuonai muchishungurudza mai vangu ndini ndichava mwana achatanga kukurovai. Apa fungai kuti mwana musikana handiti. Saka vari kufara zvikuru kuti handisati ndaona zvinhu zvakadai. Nokuti ndakanga ndiri munhu wekuti ndakanda kumbofunga kuzvipfuudza upenyu hwangu chakukomita suicide kuti zvinorewei kuitirwa zvinhu zvakadai pamberi pemeso ako. Asi aiwa Mwari nevadzimu wakapindira kubudikidza nedare ratakanobata iroro kusango. Saka zviri kufamba zvakanaka. Tingatarisa baba vacho mbune murombi mukuru kuuyawo kuzoti inini ndakanga ndakarasika.
vanouya muchatoona havamboregeri kuuya patinoita zvirongwa zvinotera ndo zvatiri kuda kuti vauye vasarende mishonga yavo vataroti aiwa inini zvinhu izvi handichadi ndakanga ndanzi ndidai. Yes. Mwanasikana wacho izvi ari kurarama sei? Vari kuti ari right. Akungonyanya kunge ari kuna mai achivaudza achikumbira ruregerero pane zvese zvaidini, meaning mwana uyu avhurika, handiti avhurika manje asunungurwa pane zvaanga akaitwa. Yes. Handiti. Right. Tinda panyaya yanhasi Apostle. Tira kutaura nyaya yekuvhima, yeuvhimi. Nyaya idzi tinodzinzwa mese matinofamba kuti anovhima. Tira kuziva isusu kuti kuvhima kwacho kunenge kwakamira sei. Zvakare vanhu ava vanovhima vachinge vakutaura, vamwe vacho ndiye vari kusangana nematambudziko mukati meupenyu hwavo, asi vanotsanangura vachiti inini pane kwandakambofamba ndakanzi une shai rekuvhima, wanzi une shai rekuvhima, tenga machira akati ndokuita saizvozvo, asi pamberi apo zvava kutanga kundinetsa. Kana kuti vamwewo vemhuri vanogona kutanga kufamba vonzi imi anonzi Robert ndiani, ndinhingi wedu, mwana wangu kana kuti munin'ina wangu, mukoma wangu, ane machira ainawo, kana kuti machira aya aunenge wakatenga ndovakuita sei akuita izvozvo. Ndonyatira kuti taure nezvayo pazuva ranhasi. Chinonzi kuvhima tichitanga apa chii kunyanya kunesu vanhu vatema, nokuti ndakafamba ndozonzi une shai rekuvhima, kana kuti vedzinza rangu vanenge vachinditi Robert muvhimi mukuru. Chinonzi kuvhima ikoko chii? Right. Uvhimi handiti ishavi kana kuti toti chipo cheushavi chinounzwa nemidzimu yako, handiti yedzinza rako, zvakabatana naMwari, zvakabatana namusikavanhu, handiti ngirozi dziya dzetinoti dzemablessings, handiti so zvinonobatana rouya riri shavi rinounzwa nevadzimu vako, handiti saka shavi iri chinhu chekuti chinhu chokuti unotozvarwa nacho, handiti wazvarwa nacho chinotoonekwa uchiri mukutokura, uri kakomana, zvaunenge uchingoita kuti kana pamunopiwa pocket money yekuchikoro, handiti iwe haumhanye kunotenga maswits, handiti unotowe mwana uyo wekuti unodzoka kana kuti nemari iya kana kuichengeta wotozoonekwa nevabereki wako kuti inini ndine mari yakati, sotsiko wakaiwana kupi? Uvati imari yangu yamaitipa iya yemapocket money, inini ndandisingambotengi chinhu, ndaingodya zvamaindipekera mulunch box, handiti saka ndaichengeta mari yangu. Saka mari yangu iyi ndanga ndakuda kuti mutenge chakati kana kuti munditengere chakati, handiti saka ndo panototanga kuonekwa ushavi hwemwana, handiti kunyangwe chaiko vari kumamisha pavanoenda kunofudza mombe, handiti anotodzoka ane mhuka yaanayo, handiti vabereki oshamisika, dzingave shiri dzaanenge atobata, dzingave mhuka dzaanenge abata, oshamisika kuti ko ototi ndabata shiri idzi, ndabata kana kuti membwe, handiti saka ushavi hweuvhimi hunotoonekwa mwana achitokura, handiti ende uyezve chipo cheuvhimi ichi, ushavi hweuvhimi uhu, handiti hausi hwekuti ndo pamwe pano panenge pari kuda kuti vhiringidzei vanhu, handiti unogona kungoita shavi reuvhimi usingarapi, handiti usingaprofiti, handiti kutaura matare, asi muvhimi kazhinji kunyanya anenge ane chipo chekurotswa, handiti nekuti hauendi kunovhima kunhu kuhusi kuziva kuti uchanosangana nei, handiti saka unosanwa wange une chipo chekurota kuitira kuti uzive kwauri kuenda kuti kuchange kwakamira sei, uri kunokohwa here kana kuti kwete, handiti uri kunobata here mhuka dzacho kana kuti kwete, dhiri rauri kufambira riri kunobudirira here kana kuti kwete. Yes. Saka pashai iroro wazvarwa uine chipo ichocho,
ngatiti vabereki vazviona sekutaura kwamaita kuti zvichida zvimwe zvototangira kana uri kuchikoro chipo ichi chioneka kunzi ari kuchengetedza pocket money yake ndoya azodai kana kuti akaenda kunofudza mombe auyawo neshiri kana kuti abata katsuro. Shairi rinozopembedzwa here kana kuti rinongosiyiwa rakadaro richingobhluma rega semawiro arakaita, rinozoita here kuti vabereki vatange kuriwedzerera kana kuti zvinongosiyiwa zvakadaro? Right, ipapo ndo pane nyaya huru. Nyaya huru iri pakudai chipo ichi chinenge chichida kugadzirwa mwana achitori mudiki mukanga matozviona ngachibva chagadzirwa chipo ichocho, nekuti tiri kuzosangana nematambudziko akawanda ekuti mumhuri vanhu mukunokura vanotanga kufamba kamunhu achida kufambirawo upenyu hwake, handiti? Saka mukunofamba kuya chipo chiya cheuvhimi chinogona kuonekwa neasinacho, handiti, kwaafamba obva odzonza mumhuri menyu mune chipo chikuru cheuvhimi, handiti, asi chine pachakagara, handiti. Saka paanodzonzi chine pachakagara ndo paanobva ati chakagara panapa. Handiti muri kuzona? Obva udzonzi kana kuti chiri pahanzvadzi yako, kana kuti chiri pamukomo wako, kana kuti pamunin'ina wako, kana kuti chiri kumwana wekwababa mudiki, handiti, mukomana mukuru wacho kana kuti mukomana mudiki wacho, handiti. Saka ipapo ndo panochitanga kunzi manje toita sei, nekuti ndo chipoka ichi chinoita kuti zvinhu zvedu zviite sei, zvifambe. Saka ukangoendawo pamunhu mubatsiri ane utsinye asina moyo wakanaka, kugona kuti akutsanangurire kuti aiwa iwewe kana uchidyidzana zvakanaka nemwana wamai wako chiuyai mese, handiti, tigadzire iye akumbirire mhuri, handiti, akumbirira mhuri, handiti, zvichaita kuti imimi musunungurwe, handitika, mukushanda kwenyu kwamunenge muchidini muchiita. Saka tiri kuona kuti ndo pari kuzotanga kutorombeswa vanhu ipapo, handiti, kuti anonzi aiwa ndinokugadzirira iwe chiuya nemari yakati, handiti, nekuti ndezverudzi, saka tinokumbirira chete kuti zviuye pauri, handiti. That means uya muridzi wechipo chiya cheuvhimi zvinhu zvake zvichatanga kusafamba zvakadini zvakanaka, nekuti chipo chatovhiringidzwa, chatotorwa nemumwe akutochishandisa, handiti. Saka zvinhu izvo zvinoda munhu anonyatsoziva kuti kana aona kuti mudzinza mune chipo chiri pasi hachina kugara pane uya uya mudare rangu, handiti, ngatitaurirei vanhu chokwadi, chipo chirimo uri kufamba uchichinzwa, handiti, kuti mune chipo cheuvhimi ichi cheushami, asi hachina kugara pauri, chiri pane munin'ina wako, chiri pane mukoma wako, chiri pane hanzvadzi yako. Saka kana muchiwirirana enda unomuudza, mouya mese semhuri, tobva tagadzira chipo ichi, handiti, tagadzira chipo ichochi, iye ndiwe tinenge taakulidha kuti akumbirire, handiti, kumhuri yese. Saka ndo mafambiro azvinodi azvinoita. Handitika muri kuzvinzwira tiri kutaura naApostle Munadita, nyaya yatiri kutaura nezvayo nhasi inyaya yeuvhimi. Kakawanda munongonzwa kuti aiwa ane shairi kuvhima kana kuti mumhuri umu vavhimi. Toda kuziva kuti izvi zvinobva kupi, ndezveurombwa here, zvinotsvagwa here, ndezvevadzimi here, sekutaura kwavaita vari kuti chipo ichi chinogona kutanga kutoonekwa uri mwana mudiki. So ngatiti waenda waudzwa kunzi kune chipo wobva waita kagodo wobva kuti chipo chiya chingamboenda pana Robert, inini kana ndini mukuru kana kuti inini mukoma wangu uyo aiwa kana hazviite. Ndo saka uyo anozogadzira anochigadzira sei kana kuti anochitora sei kune muridzi wechipo achikupa pauri wewe, ende kana achinge akupa chinoshanda here mashandiro achanga chifanira kuita kuna muridzi wacho akatsvagwa nevadzima akanzi iwewe ndiwe mushavi wemhuri. Right, apa nyaya inenge yapo unenge waakurombwa, unenge waakutoitwa, waakurombera zvisiri pauri kuti zviuye chi pauri iwewe. Saka nyaya inoitika ndeyekuti mubatsiri uyu anenge achikumbira
nemishonga yake zvavanenge vachiita kumbira kudzinza remunhu handiti wonyepa handiti kakungoti Robert haasi kuda nekuti ari kunamata nekuti kazhinji kacho vanhu vari kubirwa zvipo izvi inyaya yekuti pamwe anenge asiri kutoziva ndo zvaari saka nyaya inoitika ndeyekuti uyu pakutorwa unoita chipo panonzi iye ari kuti ari kunamata saka isusu hatisi kuda kurasa zvipo zvedzinza handiti saka ngazvibate zviri pandiri handiti muri kuzviona saka ndo maromberwo anoitwa ndo kutorwa kunoitwa vanhu zvipo nevanhu veukama handiti semaplies neiye atakambotaura yekuti mumachechi umo vanoti out vachidzinga midzimu yevanhu vanenge vanosara wotaura kuti madzingwa nevanhu venya handiti muri kuzviona mukada kutarisa vanhu vaya vakangwaraka ivo havatuki midzimu iwe ndounotuka yandaidzira chete you marine spirit iwe ndiwounoti out handi muri kuzviona ndiwo unoti out wega zvirambe pandiri saka imimi pamunobva pachechi yanosara opinda muofisi make zvake akutotaura midzimu yese yadzingwa pano midzimu yekumadziva uvhimi ushavi uyai handiti mufambe neni pano ndoda chaunga ndoda midzimu yenyu yese yakutoiswa mumatende evanhu vaya handiti saka zvinhu izvozvo ndo zvinofananawo nemunhu afamba uyu werudzi rwako kungotaurwa chetonzi iye ari kuti ari kunamata saka isusu hatingarasi zvipo zvedzinza saka fambai neni saka pochishandiswa mishonga uye atorombera chipo chiye saka nyaya inozoitika ndeyekudai uya muridzi wechipo paanotanga kuona zvinhu zvake zvisiri kufamba zvakanaka ari kunamata tomboti ari kunamata chete ari kuchema handiti kuna mwari wake kuti chii chiri kuitika kwandiri kupedzisira paya akufambawo handiti kuti anzwe ipapo anenge ari kuchema uyo achitambudzika uyu zvinhu zvake zvinenge zvichifamba zvichifamba zvekufamba zviya panotozototowo uya angwara atangawo kuzofamba paafamba wozonzwa kunzi imi mune chipo cheuvhima asi chipo chenyu chakatsikwa ndo panobuda manje handiti dare riya rekunzi chipo chenyu chakaita sei chakatsikwa zvinhu zvenyu zvaimbodai asi handiti iko zvinhu zvenyu zvaparara zvadai saka ndo pounozona munhu akuti saka ndoita sei otonzi aiwa ngatigadzirei takadai saka paanotanga kugadzirisa uye anotanga kuona kuti pane zvinenge zvaakuitika panotanga kuitikawo zvisina kumira zvakanaka zvinhu zvake kutangawo kunge zvaakunosheka nekunodii saka anotangawo futi kumhanya futi kudzokera kuya pamwe kwaakabatsirwa kuti zvinhu zvangu hazvisi kufamba zvakanaka chichibhati uya uyu zvinhu zvake zvaakuita sei zvaakuita saka kuya uku anodzokera futi kuda kumbonogadzirisa handiti zvomboita uyuwo zvinomboda saka tichitaura kuti pachinhu chechipo handiti pane hondo kana watotanga kuti waakugadzira zvinhu zvechipo chako ibva washinga wobva wagadzirisa once and for all zvoita zvezvokuti nhasi ukaita umbomira handiti because uya anga achishandisa chipo chako anoona because anotanga kuona zvinhu zvake zvaakusheka zvichaiti zvakanaka omhanya uko onogadzira futi saka iwe ndopaunenge warelaxa kuti handiti ndakangoenda kuya zvikaratidza kuti zvaakuchinja handiti uya ari kumhanya futi wozoona futi zvaita sei futi handiti saka ibva washinga wobva wagadzira wobva wafenza chipo chako zvaiva zvokuti akada kufamba uko hazvichaita unozomuona kuuya kwauri kuti ndanga ndati kana kuti tifambe ndanga ndati tidini because pane mhuri yakambozviita pana wakazoshamisika umwe nemumwe kuti but inini kwandakaenda ndakaudzwa kunzi ndine chipose ichi chiri pane uyu kwandakaenda ndakaudzwa kunzi handiti pandakazoona zvinhu zvangu zvaakudonha ndakazoona handiti kwakuchitozonyatsovagadzira vese hazvirevo kuti munhu nemunhu anenge asina chipo umwe nemumwe anenge ainacho asi pane anovhurira vamwe mufemili handiti kuitira kuti zvinhu zviite sei zvifambe yes ngatiti sekutaura kwamuri kuita mufemili chipo chiri pana Robert asi Robert haasi kuda kuita sezvekutaura kuti
ari kuzvifambira kuti tichivhurire chi vamwe vese ari kutaura ikoko zvokuti ini ndonamata zvamuri kutaura izvo kana kuti chipo chandakapiwa chekunzi ndinovhima aiwa inini chi kana kuti ndakangwara unoziva nogona kuti inini work hard asi anasaka no chipo zvauri kuti you work hard chipo chawakatopiwa chi nevadzimu saka ndakuita se ndakunamata hongu uchinamata zvinhu zviita se zvichifamba asi woramba kufambira kuti vamwe vedzinza chivavhurirewo kuti mhuri yese isumukire ipapo panogadziriswa sei? Right, ipapo pakuti iwe ndiwo unacho asi wakungohwanda nekuti inini ndinonamata inini ndinonamata asi vanhu vachitoona kutoti vamwe vari kutambura mufamily iwewe zvako zviri kukuitira chaizvo. Ipapo ndo petinenge taakuti aiwa kana maona munhu aramba achihwanda nekuti inini ndiri kunamata achiona kuti vana vamai vake vari kutambura nyaya inoitika ndeyekudai mukoma Robert kuti iyo family yacho iyi handiti iri kutambura iyoyo inokumbirirwa kuvadzimu handiti zviya zvokuti havasi kukanganisa chipo chiri kune uyu handiti but inokumbirirwa kuvadzimu kuti honai wamakasarudza handiti kuti ndiye anga ari muvhimi mushavo agoti kunonzi kuita sei kuti sherawo kuti handiti kuti anga achitivhurirawo isusu honai kuti chi iye ari kuti izvi iye ari kunamata handiti imimi tivhurirei handitika Mwari nevadzima havana kupusa mukoma Robert vanotoziva handiti kuti uyo abva aita selfish and greedy handiti saka vanomusiya akadaro asi imimi hamuna kuita zvinhu zvakaipa zvokuti kana kuti mauda kukanganisa chipo chiri pari imimi mangokumbirirawo kumidzimu yenyu kuti aiwa tivhurireiwo handiti honai tiri kutambudzika tivhurireiwo mune zvatiri kuita handiti tivhurireiwo mabasa tivhurireiwo zvakati handiti munovhurirwa munovhurirwa. Mataura muchiti midzimu haina kupusa asi chinondishamisa ndechekuti munhu aenda kwaanenge afamba unzwa kuti pane chipo chiri pana Robert obva achichiva chipo ichi ndakachipiwa nevadzimu munhu wepaanoita zvinhu zvake zvese chipo changu chinobva chatorwa midzimu iyoyo inenge iri kupi yakandipa chipo ichocho yakutiwo zvakare wedzinza iwowo anditorere inini chipo iye inenge ichitarisei ndo yakandinominate yakati apa ndopa ende ine zvakawanda zvainotarisa midzimu kana ichipa munhu chipo sekunzwisisa kwandinoita yanditarisa inini kana kuti iwewe ndowatoda kuti tikupe chipo chinoita kuti mhuri yako itese ifambire mberi chiri chipo chekuvhima mumwe munhu wozoenda unondibira sei ichibvumira kubirwa kwechipo chavo mukati medzinza. Right, nyaya inoitika ndeyekudai mukoma Robert ndosaka tichiti urombwa handiti nyaya inoitika ndeyekuti mudzimu zvinongofanana nechipo chaiko chaMwari handiti chekungoti une chipo chechiporofita chaMwari handiti chipo icho chinogona kubiwa asi Mwari vari kuva nemasimba ose handiti asi nyaya inongoitika ndeyekudaiso urombwa kana chinhu chichiitwa chichikumbirirwa handiti nemishonga chinotoitika ndosaka tichiti haakwanisi kuchitora muropa rako ndosaka kunyangwe kana wachitora uko handiti neurombwa hwawo munokwanisa kungouya panapa ndotochiona handiti chirimo muropa hawakwanisi kuchitora handiti asi chinenge chatorwa uko mabasa acho ekuti imimi pamunosanirwa kunge muchitenga mota imimi iye ndiye anenge akutenga pamunosanirwa kunge basa muchivhurirwa basa uko iye zvinhu zvake ndozvinenge zvichibhuma handiti munikuona asi chipo chinenge chirimo muropa renyu saka chinotorwa mabasa ayaya handiti chinosanirwa kunge chichiita kwamuri imimi handiti saka nenyaya yekuti masimbawo eurombwa aya handiti sainzi dzavo varoyi handiti vanokwanisa kuti vazviite kutora ushandwa hwako iwewo uchienda kune mumwe asi chipo pachacho chinenge chiri muropa hachitorwi ndosaka muchizoona kuti kunyange uri kutambura sei ukatosvika panapa wotoshamisika mweya uchikuti muri mupfumi baba kuti muri kuti handiti muri mupfumi zvirimo muropa renyu asi varoyi ndo vakatora
vakatsika handiti muri kuzvona saka chavanenge vatora zvinhu zviya zvakanaka zvinofanirwa kunge zvichiuya kwamuri saka ndo paya pekuti tinenge tauda kuti ngapapinginurwe handiti ka papinginurwa muchiita matare enyu takukumbira kuti chipo chenyu ngachichidzoke mabasa achanga chiri kushandiswa ukoko chichipa vanhu mota dzimba chinyi handiti ngazvichiuye kwamuri muridzi. Vamwe vemhuri vanogona kuti chipo ichi ndechemidzimu yekwatapfumanei nekudaro chipo ichi hachingaendi pamwanasikana nekuti mwanasikana anoroorwa kana achinge aroorwa akunoshavira kwaakaroorwa asi chiri chipo chemidzimu yedu inofanira kunge chichibatsira isusu asi midzimu yataura kuti aiwa apa ndopatoda kuti titi panofambiswa sei ipapo? Right, chipo chinogara pachinoda ende pachinotogara even pamwanasikana chinenge chaona kuti mwoyo wake handiti anokwanisa kuhendla both parties kwaakaroorwa nekwaakaberekwa handiti saka vanhu vasambovhunduka naizvozvo kana kuda kuti aiwa hatidi kuti chipo chiende pamwana musikana because chinozonosimudzira kwaakaroorwa handiti chipo chinotoziva handiti chinotosimudza chaizvo handiti ka wedzinza rake kutanga handiti then kwaakaroorwa kwaakutotera handiti muri kuzvona saka hakuna zvinhu zvokudzanzi chinotohendla because chinenge chichipa zvakaringana handiti zvokuti chinokwanisa kuti uku kwaakaberekwa nekwaakaroorwa chichisimudzira handiti saka hapana zvekunzi hanzi chipo chinotogara pachatoda ipapo ndo pachinogara saka vanhu ngavangodzidza kuti wagamuchire kunyange chaenda pamwanasikana wochigamuchira vanozoona zvavanoitirwa pakuya kwechipo cheuvhimi apostol kune zvipo zveuvhimi zvakaipa here nezvipo zveuvhimi zvakanaka sei ndiri kudaro tinozonzwa mumwe achinzi kuba kwaanoita ane shai rekuvhima pakamira sei ipapo? ndaseka nokuti ndozvazoona Father Apostle kuti umwe munhu anonzi shai achipa zvokwa right ipapo ndo patoda kuti titipatsanurei chaizvo vanhu vabva vapanzwisisa ndo pandanga ndichatitaurei kuti kugadzirwa kweshavi reuvhimi kunoda kuchenjererwa handiti kunoda kuchenjererwa pakuti iwewe waudzwa kuti une shavi reuvhimi handiti wobva wamhanya kungonzi tenga machiraeredzo tenga tsvimbo dzakati tenga zvakati ita zvakati bika doro handiti ukasagadzirwa zvakanaka uchibvisirwa mhepo dzembereka handitika unosara kuti wagadzirisa chipo chako cheuvhimi iwe watosimbisa mbereka nezvikwambo nemweya yengozi yemukati medzinza handiti wozoona manje kuti uchibva kugadzirisa paya unotanga kuona zvinovakuvhimirwa vakadzi kungodai unoita kunge ndiwe murume wega munyika handiti muri kuona kupfimbwa nevakadzi handiti nekuti wagadzirisa mbereka hauna kugadzirisa chipo handiti wagadzirisa mweya yezvikwambo ngozi zvomukati medzinzowo zvazvo zviri kupembera imomo saka unotanga kuona vakuvhimirwa zvinhu zvisingaite vanhu munoziva kuti vanonzi vaikana kuti vakomana papa vanohura zvisingaite papa havasemi here wozveshuwa mukoma Robert pano vanhu vokuti unonzwira tsitsi kuti haasemi here kuti one after another woman handiti but nenyaya yezvaakaitwa handiti mbereka dziya ndo dziri kudominata paupenyu hwake muropa rake handiti ndo zvinenge zvaakumudaidzira vanhu vaye ndo zvefuti zvokuti kana dziri mbereka dzemweya yevanhu vaiba unotanga kuba zvekuti vanhu vanoshaya kuti kochi handiti muri kuona
muri kutoona kuti kuna umwe wari kutosungirwa umbavha wamaifunga kuti impinga asi zvinhu zvavo zvese kwanga kuri kuba handiti inyaya iyoyo ukatozoda kutarisa vanhu ivavo vanepo vaitoenda kumatare vachitonosimbiswa kunzi mune uvhimi handiti iwo uri wekuba saka idzo dzinenge dzambereka handiti nenyaya yekuti magadzirwo awaitwa chipo chako hazvina kugadzirwa nenzira yakanaka saka vanhu vane zvipo vanosanirwa kuchenjera zvakanyanya mukufamba sengeko zvinezvi ava vane manjuzu mupeperekwa vanongoprofita vanhu pese pese kungodai aona munhu akazvimirira pamota yake how are you my brother can I talk to you pane zvinhu zvandiri kuoneswa pamuri mune uvhimi kaimi handiti muri kuzvona iwewe nenyaya yekuti wakambozvinzwa wakutoti zvechokwadi mazviona sei anzi inini ndine chipo ndinoratidzwa saka ndangoti kuti ndikuregerei makadaro muchienda musabvume kuprofitwa nevanhu vane mupeperekwawa pese pese munhu ane chipo chake chakadzikama anomirira vanouya pamusiwo pake handiti anomirira vanouya pamusiwo pake kwete kutoona munhu ari kuzvinwira doro rake uko waenda pari ndingataurawo nemi nokuti ndiri kuzviona kune varume vari kuuya vachitaura panapa aposto kana ndakakwidza umwe mukadzi lift akabva atanga kunditi ndingataurawo nemi handikatoti taurai pane zvandiri kuoneswa kana makasununguka taura hanzi abva atanga kutaura mune uvhimi hushawo hukuru chaiwo chichi hanzi ndazochienda azondipa nhamba dzake nokuti munhu anenge atoriwo matare awagara uchinzwa azondipa nhamba dzake paya adhiresi ndaenda handiti kwaanogara hanzi ndakaenda pekutanga pechipiri ndione ndakutoekitirwa zvekusejuswa handipanaka vandati handidzokeri kufuti ndizvechihure handiti muri kuona saka vanhu vane uvhimi munosanirwa kuchenjera even vakadzi vane uvhimi uchawo unosanirwa kuchenjera kune varumewo futi vari kudaro because vane vakadzi vanototi ndakangonzwawo nevamwe baba ndakatomira vakati ndingataurawo nemitete handiti muri kuona ndobva vatondipa nhamba chinyi neadhiresi yekumba kwavo ndobva ndazienda asi baba vakazopedzisira wakutondinyenga ndo vanhu vaya vanoshandiswa nemupepereko yatataura handiti saka zvinhu izvozvo unosanirwa kuzvichenjera chipo chako chikoshese handiti enda kumatare kwokusvika pamba pemunhu pawasvika iwe wega uchitsvaga kukonzauta nenyaya idzodzo handiti woona kuti zvinhu zvouri kupakurirwa nematare acho mafambisirwo avo ndizvo here nekuti chinhu chiri kunyanya kunetsa handiti panyaya yekugadzirisa zvinhu zveuvhimi izvi neushavi inyaya yekuti vanhu havasi kutanga vazorodzerwa mhosva dzakaparwa mumadzinza vari kungonzi munoda kuenda kusango moda kunogezeswa moda kuenda kumadziva handiti machira chitengai after that pakutobikwa doro handizvo vanhu havasi kuzorodzerwa mhosva dzakaparwa mukati memadzinza inove mweya yezvekwambo ngozi neumwe hubatwa hushereketwa neiwo makuna iwaya chaiko handiti ari kuitwa mukati memisha mhosva idzodzo hadzisi kutanga dzazorodzwa handiti dzazorodzwa mhosva idzodzo dzakaparwa dzezvikwambo ngozi dzazorodzwa kutanga then ndopowa kuchitanga kuenda nemunhu kusango atanga aita darero kutanga nekuti mazorodza machenesa dzinza machenesa musha even vamwe vaya mweya yevanhu vanofa vanenge vachichekereswa mumadzinza maya nevanhu vanenge vaita urombo hwavo inenge yatoo mweya yengozi nekuti vanhu ava havana kufa nenguva yaMwari vachekereswa vaurayiwa nguva yavo isati yakwana saka mweya yavo inenge ichiri kudzungaira ichiri kutenderera handiti iwe wogadzirisa mudzimu kana kuti wogadzirisa ushavi panhu panenge pakadaro musha unenge uchakasviba saka nyaya inoitika ndeyekuti mhepo dziya dziri kudhomineta dziya dzakaipa dziya ndo dzinomhanya kumberi
paunotanga kutoda kugadzirisa zveuvhimi ushavi kana kuti mudzimu ndope munozoona kuti munhu anoti pandakangogadzira izvi zvinhu zvangu ndakapotsa ndafa ndakapotsa ndadai ndakapotsa handi muri kuzoona inyaya yekuti hapana kuzorodzwa mhosva dzakaparwa idzi ndo dzinotanga kuzorodzwa dzazorodzwa wakuchizotora manje munhu makuchienda zvenyu kusango kutanga kunogezesana kusango ikoko makunokumbirira kumidzimu yemunhu handitika zvinhu zvakuchitanga kufamba zvakanaka makufambisa zvinhu unoona zvinhu zvichifamba zvakanaka chaizvozvo uchiona kuti aiwa munhu asunungurwa zvinhu zvakutanga kufamba kana ranga riri basa riri kunetsa munhu atowana basa kana zvanga zvizvo kuti mabhizinesi machi zvinhu zvakutanga kuita sei kufamba nenzira yakanaka Sa ngati wanzonzwa kuti wafamba kwawafamba kuiri kana kutatu uchinzwa kuti ano Robert iwo nichi shaire kuvhima unonoudza vemhuri here kana kuti unozvigadzirisa uri wega right pane zvinhu mukoma Robert mazuva ano takuona kuti mhuri zhinji hadzichina kubatana paunoda kunotaura paya ndo pawakutotsikwa chipo chiya watonotaura kune vanhu vari kuuya vachitaura nyaya idzodzo kuti inini chipo changu chakanga chiri right asi pandakachito chirega ndiudze weukama kuti tichionesane pamwe chete tionerane pamwe chete chipo chiya chakabva chatsikwa hande muri kuona saka nyaya inoitika ndeyekuti iwe unosanwa kutarisa family yako handiti haungazoshayiwo 1 or 2 weukama hwako unonzwanana nawo handiti saka kana pakadaro ndo vanhu unokwanisa kutaurira handitika wogadzirisawo chipo chako wachiona kuitirawo kuti iwe wototaura kuti inini honai ndakukumbirira munhu wese kune vakachena mukati medzinza ndoda kuti wavhurirwewo zvakanaka wagarewo upenyu hwakanaka wachengetedzwe vavhumbamirwe handiti but kune vakabata-batawo ngavaonanawo nacho handiti saka ningirikini zviri patu saka ndati zviri patu unogona kuudza unogona kusaudza kana uchiona kuti hapana vanhu vacho vese vanogona kuzonditamba rafu pachipo changu ndikatotambura handiti unogona kungonyarira kugadzirisa ako chipo chako zvakanaka wakanyarara asi mukadzi wako kana kuti murume wako kana uri munhu wokuti wakaroorwa ndo vanhu vanenge vachitoziva ndo inenge yahamhuri yako iyoyo nevana vako vakuziva kuti pane chakati vakatenga machiraya vane tsvimbo iyi vane bakatwa iri handiti zvinoshanda zvakadai plus chimwe chinhu chandoda kukurudzira mukoma Robert ndechekudai vanhu ngavasaite kunge especially uchiziva kuti chipo chako zvinhu zvakachena handitika regera kuda kuti vanhu onawo mumba musabate apa izvozvo izvo ndo zvinosaita kuti kana kunyange ukazofa vanhu vanotanga kutya zvinhu zvazvi handiti wairamba kuti uchiri mupenyu handiti zvinhu zvemukoma Robert hazvimbotyisi zviya because unogona kuti unotengerwa tsvimbo yako nemurume wako kana nevana unogona unotengerwa tsvimbo yako machira ako kana nemukadzi wako kana nevana handiti right zvinhu zviya pauri kuzvishandisa iwewe handiti ita kuti mhuri yako isununguke kuzvibata handiti hazvina basa zvinhu zviya nekuti zvakachena hazvisi zvourongwa saka ngavasununguke mhuri yako itobate tsvimbo idzodzo isusu panapa tinotochinjana aiwa Father Apostle akadawo kubata tsvimbo dzangu ndiwo ininiwo ndikadawo kutora dzavo ndichinamata ndinadzo handiti ndini tikada kutorawo dzevana tikada kudi tichingosha saka zvinhu zvokuti kana nhasi ndikaparara murume wangu akasununguka handiti kutoziva kutoti zvinhu izvi kana zvakudhipenda kuti ini ndasiya ndati kana ndati aiwa zvinhu izvi chengetai mumba kuitira kuti ndoda kuti spiriti yangu irambe inemi ichikuchengetai handiti musazoti zvigowewe musazoti zvidi ngazvisare muno mumba muchingozvishandisamo handiti vanotosara nazvo hazvina kana nebasa zviya zvinongofanana negamenzi rekuchechi handiti magamenzi aya haana kana nebasa ayaya munhu anogona kutongotora zvandinoenda sarudza kuti munondiisira mukofini mangu ndo zvavanoisa ndoenda nazvo handiti
kuitirawo kuti panonosangana nematsatseguru amune chinichi ndinenge ndakakwana kuti nekuti there is a life after death ka kana munhu uchibata kubata kwakanaka uchirarama pano pasi unozongodzoswa futi naMwari nevadzimu wako kuti udzoke utarire generation inenge iripo ndope munozoona kuti kune anozotouya weukama hwangu akunzi uyu abva aita chipo chani chipo chaMona Lisa hanzi muri kuzona ndo chauya pari saka ndo zvachona izvozvo ndazanotaura kuti munogona kuzoona murume achinzi murume uyu vakadzi zvinoitika here futi kuvakadzi kuti uyu shai riri pari ka saka pashai rekuvhima rinogona here kuti shai rekuvhima varume raenda pamukadzi raenda pamukadzi ende kana uchinge wakuvhima varume unobhenefita here kana kuti akubhenefita material kune kubhenefita zvechirwere zvekuti vanhu vapedza kuti aenda nekupi neshai raakanga riri pari muri mukadzi unogona here kuita shai rekuvhima riri kuvhima varume ende kana uchivhima varume urikuvhima varume vane mari here vanhu anafurengiwo zvavo right chinhu chekutanga ndechekudai vakadziwo vatiri kuona vari kutonogadzirwa kunzi iwewe unosano ende iye anototaura futi because vakadzi vepazuva ano vamwe vacho vari kuzvitaurira zvavari kuda tinini ndiri kuda kuti ndiwane varume vane mari ndosaka muzoona kuti kune vanhu vaya kuti munotoshamisika kuti varume havasi kuziva here kuti munhu ihure handiti because vanhu vanofunga kuti munhu kana ane mari achichinjanisa varume handiti haiswi kuklasi yekunzi mahure anonzi anzi slay queen yes handika muri kuzviona but munhu ritori hure riri kutofamba richiita basa raro muchihuremo handiti nokuti ndo zvaakarombera handiti hutori urombwa uya hunenge hwatoitwa hwokuti ndinoda ushavi hunondishavira varume vane mari ende zveshuwa kana adaro unotoona zveshuwa kuti munhu uyu hapana paakambodanana nemunhu asina mari handiti varume vacho wese vanotoita kunge vanototaimira kuti paanongoona kuti anenge akunetsana neuyu panenge patopinda mumwe paanenge akutongonetsana nemumwe panenge patopinda mumwe ende kana varume vacho vakasangana parika vanotonzwisisa kutonzwisisana hapana vanorwa hapana amarwi handiti vanotonzwisisa kuti okay ndiwe wapo otobva handiti muri kuzona saka urombwa uya hunenge hwatoitwa hwokuti munhu ende asi ukazoda kutarisa munhu iyeye weukama hwake vamwe vacho vanenge vachitambura zvekuti upenyu hwavo hunenge husina kutomumira zvakanaka because atoromba chinhu chaatoromba kuti iye zvimunakire muupenyu hwake angogara achirarama upenyu hwepapi hwepamusoro ende paanotoroorwa anotochata kungoroorwa achata kuroorwa achata kuroorwa varume vacho havambomiri handiti vanenge vachitota asi unozoona futi kuti anogona kusagara mumereji iyoyo handiti nekuti zvikwambo zviyawo zvinenge zvine pesi yazvekuti nokuti kushandisa varume ivo vaya handiti nokuti chinhu chadikwa ipfuma yemurume uya saka paanoshandiswa akaona kunzi uya ashandiswa zvakwana akutobva akuenda pane mumwe akubva akuenda futi pane mumwe oshandisa uyu oenda pane mumwe saka ndo zvacho uvhimi ihwohwo hwembereka uhwo handiti hweurombwa hwekuti munhu nekuti hakuna zvipo izvi takambotaura tikati zvipo izvi zvinoda pakachena hazvidi tsvina handiti saka ukaona zviri zvokuti hazvisemi ndezve one after another man or one after another woman vaimotoziva kuti imbereka dzega munhu yaakabata mishonga yaakabata isina kunaka handiti yaakuchimudaidzira zvinhu zvikufananawo nanapapa waya munonzwa kunzi haabvi muvakadzi angori mascandals one after another unzi akazorara nemukadzi wemunhu akazorepa musikana umwe akazodii nekuti mishonga iya ndo zvainenge ichida yes pamachira ekuvhima ngatiti inini ndazvifambira hongu ndazwa kuti
Robert ndiwe muvhimi, ndiwe mushavi wemhuri. Unogona here kuita mushavi wemhuri kana wedzinza usina tsvimbo kana machira? Nekuti chipo ichi pachinouya hachiuye machira kaya. Chipo chauya kose ichi chizoda kuchengetedzwa nemachira kana netsvimbo, nekuti vakawanda ndo vanotangira tumwe tunhu pamberi apa. Sei chisingave chipo chandinokwanisa kushanda kana kugadziriswa pandiri chigofamba zvakanaka pasina kana kuti ngatiti machira eretso kana imwe tsvimbo inenge ichiitira mabasa iwayo? Right. Nyaya inoitika ndeyekuti chipo chauya ichi hachina hacho jira kana tsvimbo kana bakatwa kana chii, handiti. Then pakuchizoti chipo chiya chakunogadzirwa chakudi pakuonekwa machira, pakuonekwa tsvimbo dziya, ndiro nei zvakasiyana siyana. Nyaya inoitika ndeyekudai izvi, pakunogadzirwa kwechipo chemunhu tinotarisa tichirifeya kana mubhaibheri chaimo. Maiona kuti Moses akanga ane tsvimbo yake yakanga ine mucherechedzo wenyoka, handiti. Inini chinhu chandakaona iri sort of ndingatichi a spirit medium, handiti, inobatsiridza, handitika, pakunge munhu uchishanda mabasa ako, ende zvinenge unenge uri mucherechedzo futi wokuda kuratidza kuti ndo zvavaishandisa ivo, handiti, vakazodzoka vakagara patiri, handiti, ndo akanga ari maweapons avo, handiti, ekurwa nawo hondo, handitika, pakukumbirira zvavaikumbirira vachishandisa. Saka ndo unenge wamucherechedzo kuti vanenge vakutanga kuratidza. Kazhinji mukada kutarisa ndosaka chikurudzira kuti munhu zvirotere wega, usaudzwa nemunhu ari kukubatsira kuti enda unotenga jira rakati, enda unotenga jira rakati, chitenga tsvimbo, chitenga zvakati. Iwewe rota chi? Rota wega, handitika. Nekuti chipo chiya pane pachinosvika panguva yekuti chakuda kukuratidza kuti ndakuda zvinhu izvi manje, handiti, stage iyoyo. Then iwe uchatanga kuita sei? Uchatanga kutenga, nekuti zvinhu izvo zvinenge zvine mucherechedzo wekumiririra, handitika, kuwe sort of a spirit medium pazvinhu izvozvo kuti zvikupe kukuwedzera mamwe masimba, handiti zvakare, uyezve protection pachayo chaizvozvo. Ndosaka muchiona ndichitaura paya kuti vanhu ngavaregere kuda kupfeka regalia dzavo, handitika, vachiita maprogram kana kuti ekudzidzisa, hausi mudare, handiti. Saka uri kupfekerei, handitika, usavhundutsire nekuda kubhilivhisa vanhu nekupfeka zvimachuma uchityityidzira vanhu, handiti, nekuti hausi padare, ungori pakudzidzisa, ingopfeka mbatya dzako, handitika. Saka zvinhu zvezvya unopfeka watsogarwa, handiti, ndo paunopfeka wakuita zvinhu zvako, ndo paunodini, paunopfeka zvinhu zviya kuitira kuti zvinge zvichibatsiridza mucherechedzo chete wokuti ndo zvinhu zvavaishandisa. Saka ndo zvavanenge vachida kuti iwe unge unazvo. Mukatarisa mubhaibheri chaimo, Jesu achitanga kuenda kunoita ministry, handiti, vana mai vake, hanzvadzi dzake, vakoma wake, umwe neumwe akamupa jira, handiti, rekuti waakuenda kubasa. Chinge une this for protection, this for this and that, handiti, achipiwa machira iwayo. Saka ndo zvacho zviripo zvinoda kuita. Even vana Abraham ongo ane tsvimbo dzavo dzavakanga vanadzo. Saka ndo zvacho zvingoripo. Apostle Monanditi, wakuziva kuti ndiwe une chipo chekuvhima mudzinza, chafambirwa nevedzinza, chagamuchirwa, chaitwa chikaranga chinofanira kunge chichiitwa. Pane here zvimwe zvinofanira kuzogara zvichiitwa nguva nenguva kuti chipo ichi chirambe chiripo, kana kuti kana chichinge changogadzirwa ipapo zvapera chako kwakungonovhima chete? Right. Chipo pachinopera kugadzirwa chine nguva yekuti kana kuti iwe zvakwauri semuridzi
nokuti unosanwa kuramba uri pakuchisimbisa. Handiti uri kuenda here kumasango uchinokumbirira uchisabute pasi hupfu pasi uchipfupira masango handitika nezvirimwa handiti uchitaura handiti kuti urambe uchivhurirwa uye urambe une ruchengetedzo rwakakwana pauri uyezve kuramba uchinzvengeswa mumiedzo nekuti pane chakanaka mukoma Robert Satani anouyapo kuda kuparadza handiti saka iwe unosanwa kuramba uri munhu uya ane masimba ekuzenge uchikunda miedzo inoda kuya uzokanganisa chipo ichocho ingave iri miedzo chaiko yevakadzi miedzo yevarume nekuti mukada kutarisa kuti vanhu vakawanda vane zvipo zvavo zvakanaka vanowiriswa pasi nevakadzi kana kuwiriswa pasi nevarume handiti saka nenyaya yeupombwe ichifambi saka nyaya inoitika ndeyekuti unosanwa kuramba handiti uri munhu ya anoziva kuti kana kuti after kana kuti 2 weeks ndoda kuenda kusango ndoda kuenda kunokumbirira ndiri kusango ndombogeza ndiri kusango ikoko ndichikumbira ndichimbonodira doro pasi handitika ndichitaura nevadzimu wangu naMwari wangu handiti kuitira kuti urambe uri munhu anenge ane masimba maari uye nekukundiswa miedzo unogonako kupota uchikumbirira uri pamba kuziva kuti ndinoda kukumbirira kuramba masimba aripo uye ndichichengetedzwa zvakare uyezve kupota uchiita matendo unogona kuziva kuti matendo angu ndinoaita kana kuti kairi pagore kana kuti katatu gore richitanga nepakati nekunopera kwegore kuita matendo ako uchitawo matendo ekuvhimirwa kushawirwa kwaunenge uchiitwa kuya uyezve nekuchengetedzwa saka unosanwa kuita matendo ako etinoti thanksgiving handiti younenge wakumboita uchitenda wonopfupira kumasango handiti zvirimwa handiti vamwe vanotomboenda unogocha vari kumasango chaiko vachigocha ikoko vachidya zvavo nyama yavo handiti kuitira kufadza vana muvhimi vana mushavi uyezve nekupa handiti nherera ini nangu for example ini matendo angu mazhinji ndinotomeka sure kuti vana vabuda kunopa vanhu vanotambura mungave mutauni chamima street kids handiti kuvabikira chikafu chakanaka chiri fresh woenda wonowapa handiti uyezve kutsvagawo vamwe vanhu vanenge vachishaya vachitambura kuvabatsira ndo zvinodikwa kuitira kuti zvinhu zvako zvirambe zvichiendeka zvichifamba nenzira yakanaka. Uine chipo ungazodaira kana kunochiwedzerera ubva kuti hongu chipo chekuvhima ndinacho ndakapiwa machira ari pano ubva kuti but unoziva kuti munhu vanhu tinogona kuzvarwa zvakasiyana siyana you become greedy kuti no ndikuwana zvangu chipo chakaita sei but ndoda kuti chinyatsobva chanditi ndiite mbingi unokwanisa here kumbobuda kuti sei unochiwedzera ende kana wachiwedzera manje zvakaipira chi kudzinzari kwako right kutowedzera chipo watourombwa chipo hausanwa kuchiwedzera but kuti chinokura chega handiti bit by bit zvishoma nezvishoma handiti zvishoma nezvishoma chichikura iwe kukura uko uri kuitawo pamakore chichikura handiti chipo chako chinenge chichingodikwa pachipo kugara handiti wakachena chipo ukachivhiringa netsvina handiti kuda kuita upombwe kuda kudini chipo ipapo chinotsama handiti chofuratira saka chikenge chafuratira iwewe ndopauda uzotanga kuti zvinhu zvangu inini handiti zvinenge zvirikudi ndopawakutanga kubuda handiti kuda kunotsvaga kunowedzera handiti kamasimba aya tobvoti ako hauna kana kuita upombwe wacho but hausi munhu anogutsikana handiti nezvauri kungoti aiwa inini ndigutsikane nezvandiri ndirambe ndichipusha handiti ndichikumbira ndichinamata ndichikumbirira kuvadzimu wangu ndichiita zvinodikwa handiti ndiri kuziva chete kuti pandiri kuda kusvika vanondisvitsa handiti ndopaunozoda munhu akubuda taiwa zvanonoka handiti akubuda kunotsvaga vana sekuru aya nanambuya vaya kana kuti ngochidzika pamwe nongochinzi iwewe une chaya rekuvhima asi apa uri zvinhu zvakakusungira zvinhu zvinosunga pakuti munoona chii mukoma Robert unenge usiri kutedza
handiti zvechokwadi ukafambisa zvinhu zvakanaka handiti ka nenzira usingamhanyi futi kunyatsoita mastages anenge achidikwa acho ese unotoona zvinhu zvatambanuka handiti but nyaya yeunyope chaicho imwe iri mukati mevanhu yekuti haadi kuti aite oraiti uri kunzi iwewe unosanwa kuti umuke handiti na 3 am muka kana kuti na 12 am muka pane dare raunosanwa hunge uchiita uchitoribata panguva iyoyo handiti ka umbozorodze mhepo idzi umbozorodze zvakati handiti then iwoonekwa haudi kumuka ndopamunozoona kuti munhu anotsvaga iyo easy way yekuenda kunoromba manje kuti zvinenge zviri kuramba handiti kuna vanhu vanoshinga handiti vanoshinga vachishinga vamanosvika kusekwa chaiko nevanhu kuti iye mwari wavo ari kunamata wacho kana iye wadzimu wacho vanoti inga hapana kana chiri kumbonyatsooneka apa vari kufamba netsoka vari kuzodii but munhu anoshinga achishinga kuti uzotoona pum handiti patongomukawo chimwe chikontrakt chamuka chabva chatoita mari yatosimuka zvatoita handiti murozvona kwangomuka munhu angobutsirwa chidhiri chake mari yatoita handiti saka zvimwe zvinhu zvinoda kungoshinga woshinga ava vanhu vari kumhanya kunoromba kuda kuonekwa tiri kuona kumaRobert mhuri dzavo dziri kuchema vanhu veukama vari kuchema ndopanotanga kunzi ropa raakudikwa handiti muri kuona ropa raakutanga kudeuka mukati medzinza ropa raakutanga kudeuka mukati medzinza zvisina kutsarukana saka hachisi chinhu ndo vamwe vanhu vamunozoona kuti paanongoita mari abva arambana nemukadzi wanga naye uya iwe yamishonga iya yakukonzeresa haachaoni kukosha kwemukadzi wekuti kana kuti mukadzi wangu kwandakabva naye handiti zvidhoma zviya ndo zvinenge zvaakudominata handiti akuchitanga zvino one after another woman chi zvinhu zvake zvese zvaakungoita hazvichanzwisiki saka zvinhu zvine matambudziko makuru zvinhu zvekuromba izvi vanhu ngavangodzidza kugutsikana nezvavanazvo wapushe strength pachipo chake munhu ichocho apushe anozongoona zvinhu zvanaka zvaita yes takunopedza program ina Apostle kana uine shairi kuvhima hausi ng'anga kana uine shairi kuvhima hausi muprofita kana uine shairi kuvhima hausiriwe une mudzimu wedzinza papatsanurei ipapo right kana une uvhimi ushavi pane unogona kungotomira wakadaro ungori muvhimi mushavi handiti hausi n'anga hauna mudzimu wedzinza wokuti uri mutauriri handiti kune umwe kuchiti manje ndiye anenge ane mudzimu wedzinza ndiye mutauriri wokuti ari kutobatsira ane uvhimi chete neushavi handiti saka uyu anenge ane full package yekuti ndiye ane mudzimu handiti wedzinza ane uvhimi ushavi nekuti mudzimu unotofamba nana muvhimi nana mushavi nekuti hauzodi kuti homwe yawo utambure handiti saka vanofamba nana muvhimi nana mushavi zvakare handiti kana uri mudzimu wokuti wauya neurapi nechi anenge ane full package yezvese paari handiti saka ndiye anokwanisa kutezenga achitoti kune vaya vane uvhimi ushavi chete akutobatsira ndiye semudzimu wedzidza asi atozonzwa kuti chipo chazoenda kana kuti pana Robert handiti vamwe vedzinza havazokwanisa kuzviona sechipo vanenge vatoti Robert ndinga akaromba chete panofambiswa zipa aiwa zvinotaurika mumadzinza mungambozvipedzi zvinhu izvozvo handiti vanhu vanotongotaura mukangozwa kuti kunyangwe iye Jesu chaiko akataurwa zvizhinji handiti akataurwa zvakawandisa saka isu wenyama pano hapatotadzi kutotaurwa handiti panototaurwa zvakawanda handiti munhu anotaura zvaakufungira isusu ipo pana vanenge vachitoti mai avo musatanista zvinhu zvavanotaura handiti munozvaona but ine hangu ndichitozwa kuti yohwe handitombozivi kuti satanism yacho inofamba sei handiti munozvaona saka munhu anongotaura chaakufungira chaada kukudaidza munhu anongotaura zvaada saka izvozvo ndinongoti ipapapo
ngatiregerei kupafunga nepapo. Munhu iwewe as long as uchingozwa kuti inini chipo changu ndakaberekwa ndine chipo changu chakachena, handina pandakamboenda ndikada kunotsvagirodza zvekuwedzera kana kuda kunotsvaga zvisiri mandiri. Handiti inini ndiri kufamba negwara, iwewe paunonzwa zvimashoko ingoisa zvimaguri pai munzewe wofamba mberi nebasa rako. Yes. And your last words, Apostle, to those that are watching us right now and those that will continue to watch us day and night. What is your last message? Okay, ndoda kungoti kune vari kuona chirongwa chedu vane uvhimi, ushavi mavari, handiti regai kuramba muchingodzungaira nenyika kana kutenderera nenyika. Ndoda kuti mirai panzvimbo 1, nzvimbo imwe chete yamunozwa kuti apa rega ndifambise zvinhu zvangu, ndigadzirise zvinhu zvangu. Handiti wopedza woona, womirira woona. Handiti zvaunenge uchaitirwa nana muvhimi nana mushavi wako. Handiti regera kuda kuti apa ende uyezve gara uri munhu akachena. Handiti pakubata kwako, pamafungiro ako, nekuti zvipo hazvidi tsvina, zvipo hazvidi vanhu vane mwoyo yakaipa, zvipo hazvidi vanhu vanotsvinya. Handiti zvipo hazvidi vanhu vasina tsitsi, zvipo zvinoda vanhu vane tsitsi, kuitira kuti pachinoburuka chinozoti aiwa uyu munhu wedu uyu achafamba nenzira yakanaka, haazoti svetu. Because kune vamwe mukoma Robert wokutika chipo chinogona kutohodha mablessings. Handiti chiri kuona kuti hausati watendeuka iwewe. Handiti nekuti kune vamwe vanhu wokuti paanongoburutsirwa kudai achabatiki. Handi muruzona. Saka chimwe chinhu chinogona pamwe pane pasitombori nauroyi ndiwo uri kuzviroya wega. Handiti pakuti tanga wazvitarisa kuti inini ndanyatsowo munhu adzikama here kuti nhasi unoyu ndikavhurirwa. Handiti kana kuti chi50,000 kana kuti chi500 ndongoti ndakutoenda kuri ndikavhurirwa kana $10,000 nhasi. Handiti ndavhurirwa $10,000 nhasi inini ndiri munhu here achanyatsodzikama. Handiti ndigotanga kufamba negwara rangu rakanaka, ndichiramba ndichifamba ndiri mugwara rakanaka, kana kuti Mwari nevadzima vangu vari kuona kuti wakatondipa ndokufa kwangu kwandanga kutoita, kana kuti wakandipa ndokuparara kwemba yangu. Handiti muri kuzona. Bosi kune vamwe vanhu vokuti nhasi unoyu ingadai zvinhu zvavo zviri kuvafambira but zvichakahodwa kudai, nekuti Mwari nevadzima vake vari kuona kuti munhu uyu haasati atendeuka. Handiti tikamuvhurira apa, handiti imba yaparara, mota kana kuti dzaatori nadzo dzaparara. Handiti kana kuti iye utano hwake chaiko hwaparara. Kutanga zvino nemari vakadzi. Handiti muri kuzona. Kana kuti varume, nokuti kuno vakadzi wokuti kungobata mari kudai achagari pamba. Handiti tumapati twakurongwa tusingaperi neshamwari. Handiti muri kuzona. Saka izvozvo ndiri kuda kuti kune ane chipo cheuvhimi, ushavi paari, tanga wazvibvunza kuti chinhu chichakabata chipo ichi chii. Handi kuti here inini handisati ndatendeuka. Ndatendeuka here mumafungiro, mumaitiro. Handiti uyezve zvakare inini wacho, handiti pandambogadzirisa chipo ichi chikabva chavhiringidzika, ndakachigadzirisa nenzira ipi? Handina kunogadzirisa here kune vanhu vaya vane mupepereko aya. Ndoda kuti kune vanhu vane zvipo regerai siyanai, mukangoona munhu anokuti uri pashopping center kana kuti uri pamafaro ako okuti uyai pano ndazoona chipo, ita kuti aiwa ndinotenda chaizvo nezvamataura, rega kutora nhamba dzemunhu iyi, siyana naye, ibva watizowa kuti mupeperekwa, siyana nemunhu iyeye, wonotsvaga kwaunonokonsulta kumwe. Yes. Andiriga. There you heard it from Apostle Monalita. Une matambudziko here auri kusangana nawo mukati meupenyu hwako, uri kushaya kuti zano unoriwana kupi? Bata Apostle Monalita. Muri mhuri here musiri kuziva kuti zvino matambudziko atiri kusangana nawo mukati meupenyu hwedu tinoapedza sei? Batai Apostle
Monalita wasvika here pakuti aiwa inini ndapererwa neupenyu handisisina mazano. Bata Apostle Monalita. Wakamira pakati here pekuti hausi kuziva kuti unofanira kunge uchienda kunonamata kana kuti unofanira kunge uchiita zvemudzimu. Bata Apostle Monalita vakupe mazano. Ngatisangane mune mamwe programs. For now, bye bye. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.